Holyten na Michael Magz have parted ways. Kumunoziva here Michael Magz ndiye uya kaanongoti pese pana Holyten anenge achingoti Hoyo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Saka Samanyanga Records ndiyo company ya Holyten yanga yakasaina Michael Magz. Va release a statement vachitaura kuti we would like to inform my supporters edu kuti we have also changed management. Tikawana an enthusiastic new manager anonzi Mr. Tinashe Kuvava, who has been appointed to lead the way and build upon our previous successes. Vataura zvakare vakativo they are also parting ways with Michael Magz, but on a peaceful term. Nekuti apedza 1 year hanga kasainwa this record label. Kana muchitarisa Michael, what has he achieved kubva zvajoina this label rine ma-problems. Ngatitarisei Saintfloew was also part of this label, but he could not even buy himself cheroka baskoro chaiko. But now paazoshanda naTinashe Mutarisi, that's when you could see machanges akanyanya aitika. Saka Michael Magz also aita live yake achiradza kurwadzikana efesi yake yange kazvimba, maybe ndiko kusimba kwacho kasizwa akadya mari ku Samanyanga, but anga achiradza kubatikana zvikuru nenyaya yacho. Iye ari kuti it is very peaceful and he could not come ku social media kuzo announce kurega kwaaita or actually kupererwa necontract kwaaita, but iye ari kuti it was supposed to be like that. Haana hake kuda kurenewa contract navo 1 year yake yanga yapera. Votes paakamboedza kushanda naHolyten akati Holyten is a terrible human being. Mujayana Magz, they were very close friends, and pane nzwi yavakatoimba achitaura kuti I will never leave Holyten, but achiti anomuona sebrother, but now atodecide kuti aiwa better asiye because hapana chari kubenefita pazviri. Ukatarisa pese pari kuiti pese pano performa Holyten, you can actually see kuti Magz anenge ari kubackground, instead of saying kuti iye since ari muredzi werecord label apushe Michael wacho aende kufront anoita zvinodadisa ikoko. Aiwa Holyten aite izvozvo. Pavakazomboenda paya pakazonokandwa mari yaOlinda what you remember nyaya yakaitika ku-UK iya. You can actually see kuti Magz is under control ya Holyten. Yes, if you sign someone fine, unenge uri manager, but haufaniri kuzomutorera chipo chake. Magz anga atova underdog, and I'm actually thinking kuti this move has actually liberated him. Achagona kutosumuka agosumudza brand rake ari ega. Sometimes you don't need vamwe maartist mahombe kuti vakusaine up, because by the end of the day kana vasina good character yekuti vakusumudzire vanotokudzikisira zvakanyanyisa. Kubva kapa birthday raMagz takangomirira kuti maybe achatengerwa mota. You remember Holyten achitaura akati mfana wangu ndafara zvikuru kuti wakura and I'm going to buy you a BM. Atizivika kana yakazototengwa makorokoto asi hatina kuiona, and munoziva kuti social media inoita kuti zvinhu zvifambe. Vanhu vakangomirira kuti mota iyoyo Holyten achiuya achiti heyo kamujaya ndakusvitsa mota, but hapana. Ndiye futi Magz aivepo paaita speaker of truth, whatever of truth, iye Holyten uyu handiti speaker of truth yacho ka iri kupi yezvino takangomirira mota. Saka aiwa mukomana tiri kumufarira zvikuru kuti wakura. Kana munhu akura paanotegeswa chimusha chake ndo zvaitwa pana Michael apa. Wakura mukomana, you can do it, there's nothing that can stop you. Tinoti makorokoto kumukomana for living Samanyanga.